Kakulati kwenu? Diano yu? Angara murumu wangu shivani awako. Uya left kwenu? Amuzi. Kiwe chipeti zokuti mukazi wakambata seya akura mudangani muzimu muno. Kamsoro yangu. Ndifunga yangu ihombe. Ndikumbira mtu ndipo nguwa kutsanangudza. Ndifunga chikomba chinda atizara. Atizara wapiwe. Saka zvakatora nguwa kuti kwanise kubata kuti vanhu vakufambidzana. Nekuti kuremekedzana kwaita napa. Azvaioneka kuti vanhu vatase vafambidzana. Zvakasvika pakuti nemudzimai wangu kuti pesane mumba pakugara. Uye zvakakonzera kuti ndizokwanisa kuti ndikwanise kunditeka nditoremo mukadzi ndisingazivi kuti nditowedzera moto pane zvimwe. Ndanga ndine motikari ndakatengesa motikari yeyo tichida kuti mudzimai ati ndida kutama bhinda rokutengesa tikwanise kusumuka kuzi motikari yanga isina utano hwakakwana. Tatengesa motikari ndikamupa mari yandikamupa kuti asimudze bhizinesi. Mazuva iwayo maini kwababa kwangu kuti kwaishanda. Right. Ndamupa mari yeyo hapana profit yandaiona yaibuda zvakanaka. Right. Zvabva kudaro tobva tarima munda baratenga mutututu. Right. Ndabva kutenga mutututu iyoyo akanditakura mutututu iyoyo ndikatizvewa ndikati yakumba mari yandikasava nayo kuti nditengere vana hembe ndapa mudzimai zvikanza agogoda ri kuda kuenda kuHarare. Ndida kutaura navo kuti ndisachaji zvakanyanya mari yebhazi. Nditsana ndati zvangu akaite sei. Mudzimai aita sei? Endai. Shuwa akachitowa nemotikari manheru natezera. Akaenda kuHarare. Chandikaona chakaya nacho pakanda pakangwa nitenge shoma shoma negasi rakaya nako. Right. Gasi rema ndanga mwana aifamba achitaura kuti gasi ndichazoenda kuribika ndakupi. Ndakumba kwangu. Kumba kwa Daroni kwa baba. Right. Ndagara ndopa ndakatanga kuona mafambiro aita madzimai angatumira makamfota kuna tsana zvongori ndigirei haana mari yako apa patinoti pane zvakaitika ndipandanga kuziva ipapo taenda kuchichitese mazuva ina ndaita kuenda apo neapo ndobva ndateera kwarusambo ndova kune Pungwe. Mudzimai ndikaputa handisi kuenda muri wanga ndatengera vana hoyo ndikadzona dzichiya kutambidziwa agogoda wamotikari ndasvika bozi ndichisvika pachechi ndikamba ndadzima mututu vandasvika ndangopaka mashure kumota yavo vandapinda motikari make moyo vandagara satama ndikabuda motikari chienda kurasa mvura vandasangana kuona chitaura nyaya yekuti asanyauda wagara muri kutaura nyaya yabatapiwa nemadzimai avo ndikati nyaya iye vandasvika ndagara mudzimai watsanawo anga ari paPungwe apo haana kuya kopa murume wake chikafu chakana madzimai angu aya ndiye akakutambidza baba nhenga mandiro 2 nelanji ranga rinohoreri handauti chawedzedze ndoti aijere vacho vandaburuka mota mwe. Right. Vaita next futi Pungwe futi kwakoma wavo ndikataita zvoizvo kuti ndaiti kana kuchita Pungwe ndigona kugenda kusvika vanongoika tasvika iyo madzimai ri fudza ndakuya vatapinda muwanhu mumwe vakomana vangu vari mumwe zvikanzi wende unoyu ambuya vanozvititoita vari kuhodha vai vari kubatwa umwe nani kuvanzi nachibhuru ndo nickname yanopiwa tsanawo ndati nyaya yangu ipi yemudzimai wangu iyi mbozi mwana woda chienda kuhodha nemudzimai wangu ati alright taita Pungwe vandaenda kumba. Right. Ndofunga ndakakanya zvidhina 6.5 ndiri ndega. Anzadzi vangu ava vanzwa nyaya dzikuita murairi because avakazorowa madzimai avo madiki kuzana wakazituka madzimai diki avati zvamuri kuita nemukadzi namaleti vachirova madzimai anga vanhu visava kuzviziva varova madzimai avo saka ateta vakambouya kwandiri
vanzadzi ndikunzwa tsitsi nemashandira munoita apa adzimai vangu vatobuda kuenda kwarai kunoda vangu vandibhuroka futi mazuva elaini vandava pabasa ndikati chindigire matros 2 kana masvika kwarare ndochiita sei ndichikufonerai ndomva shiwa hauna kubva watopenafumbunie ndichafonera vumwe kwarari ndikatovafonera kati munani vaseka tikanzira muti nani apo ndaronza kuti avanga buda vese vati ndana kwarari naye shiwa ndakasvika kusvika zuva radoko ndiri kumba pandafonera mudzimai ndikati uri zviwapapi zuva ranga ratonyura ndikanzi ndapa madziyo kati kuenda manonoka kwese kusumuka manonoka kusumuka kuwaranza abhazi rinokufamba kati auright mandagara apo pandaifona apa ndatiromushinga chofisa fiyo apa zvakutsanangura ndezverini zvegore ripi ngore rapera asati asvika pagore rini asati handisana ndati ndikwewo nguva tinenge tine zvimwe zvatida kuita saka pane pamwe patinenge taakuda kuona kuti patakufamba napo kunogona kutitorera nguva saka toda kuti isi kubva wangokumidzwa kupinda pagore rini pasi kuda kuti iwe musvike pakuti chikomba vanonga ndandakusvika wasvika saka ndobva ndatefone madzimai yangu akuti makupi ndikanzi akondikarari kupi ndokwira motikari kutoenda kumba ndikati kanditere kana achifamba nemunhu uyu akwire motikari ndikandateera mudhudhu wenyu pandafonera dzimai makupi ndikanzi ndatopamba ndatorera pamba iyo ndikati ipa mwana foni kuno mwana wangu number 3 angari kuno kwambako ndikati mbinda kutaura naye chita kuona kuti wari wese ndikanzi avatorera kumusoro kundikarara kuzasuku chika ndakararwa mudhudhu pandasvika pamba pababa pandinaa kuimba inorarama iguru ndandatombofonera maiguru futi ndikanzi vaningina vangu varara kudharo yenu vandabvunza mukomana anga ndikanzi ko baba mamusi here kuti amai vakurojere kwachigango amama vamubvunza vakatenda ndozuro kwachigango ura chigango saka pama ndikuwadzoka kwachirara ikoko chika ndakatora mudhudhu pandadzokera futi kwachigango ndozuva ndaifanira kumubata uzvo taima ndikasvaka pagedhi ndasikazive mapindiro ndobva ndafonera madzimai ndasvika panapa vanhu vaigara po vavazi kuti time yakayako kutora kugedhi ndopakabutswawo muchikomba nekutoireti vachamba vaenda sho ndakatovafonera tsani muri kupi zvikanzi ndiri kumba ndikati ndasvika kumba kwenye izvozvo kanzi pari zvino handipo pamba ndikati munhu ako vandagaragara vandafona futi ndikati ndauya kuna kuseni ndikanzi auright vandafona kuseni kwe apo ndaikomera futi wanda kumba kanzi munhu asi ndasvika kuno ndikatafona kati tsanima ndakatosvika panyambowani kanzi ndaenda kushinga ndava tinovuya pachindapi kuti tisvike kumba ndikati abo ndono munhu ashwani angasati asvika kumba right ndapotsa kumubata ipapo mudzimai wangu akatora mukana wokuenda kotaura baba kuti ndandatomutaurira kuti iwe zvakuita inini asi kuzvienda bhutsi yandaona iyi ndiani ndindoiziva mvaenda kutaura kuna atesvera kuti handichakona damurume nechikodzo chekuti andifungira kuti udananini baba wakati baba hamene muyo zvakanzwawo kanzi inini ndakati ini ndabata chikombakomba wani kwababa baba ndobva wamesera inini pakuti ichienda kutaura nadombo wako watataura nemudzimai ndatakuita nemudzimai zvikanzi aiwa ndakaenda kumba kwangu baba mbva wazoomesa kuti ini handisi kukwanisa kuti mwana wako mudzimai yangu endi naye ndibhadhare muromo wakataura sokuda mudzimai ndiva ndakatengesa mudhudhuru mandatase mandabhadhara bada kukuya tano baba iye pasina pa 3 weeks ndinoda bata chikomba ichi mushure kuenda prekedzwa nemudzimai ari ngari kuno kwababako anza ndakudzokera kumba zvikanzi nasi Saturday ndikuperekedze ndikudzore tasvika pachigango pandanga kataraka ndopandika ati ndakudzoka ndikati alright mpara chinja chi hembe dzandapfeka ndimoona ati mabvunzira aindiita ndekuti kusiya vanhu vachipisa masango rai ndikati hapana zviri kuda kuchiitika chete ndopandapinda kwakomuka ya ndapfeka vhesi yete murume uyu ndikamuona akapfeka zvitema ari muchibani chaipo but handakumuziva nekuti ari pachinhambo mudzimai ndikamona achikosa nemunhu akata nemhera muchikomba changa ndakamira chaipo patendera vanhu vadzoka nomubani sata mubani mune zvimagombagomba so ndoma wakabva wakangoti nyama nokuoneka ndobva ndamhanya straight ndakananga ipapo ndakazorasika ndapana kune matoreta ndatirega ndifoni ndafona mudzimai ndikati wasvika kuchechi here zvikanzi konini ambokuti masvika kumba here ndakata foni ndikatafona futi bvadaira foni ndikatona kudaira kapana kwanukati ndikati uza here mafambiro avaita ese nepauri ndakuona nguva iyi ndopakawati nyumbu pamunenge mudzimai akabata wanoita remerinda
nekabhegi yake nezambia mhanya akacheka kadayo papane chibhaundi so mutsanawo akambotiza kuti yakwani ndiri kuno vakazosunga musoro pane motikari media achitosunga bhandi rake ndopandakati tsana ko pandakaikumba paendi chikutitsa zvamukuite nanzi mukuda kuparadza mva yangu sei nhasi chii ndopakabhatiza achizoka nepapi nepachigombo changu abuda chichechi ndipfanananga nepapo tisvika pachigombo chechechi ndikaona chikapipukani kakadonzwa namadzimai kavapiputisa ndikaziva kuti ndikadashandisa mumba vandakanonga ndopanda naye akasvika padzimba tiri pathoni paya pane dzimba dzokutanga dzenhamba 2 dzipakatizi kuza dzokupedzisira ndopa akasvika vamira ipapo ifa akamira tiri panapa iye funga kuti kumatorito vandasvika pasvika pana vanhu vaika ndasvika ndamubata chikora ndikachitsana vanhu ndatonhoka dombo ndipakamba ya muridzi wemushango zvikanzi aiwa sada kuti chiko chii ngati ndamona mukadzi wangu chichichi anzi aiwa mira chichi ndipakamba ndikina handakosa kwaroa ipapo ndikati ndatiza rangu danga ri munhu anyarika pandikaenda chiwati zvakati vazo ndakubanda nyaya dai ndakatorekedza nguva iyoyo nekudzimbiwa kuti ndabudza mututu munyowani handida kusvika kutelefoni natezva wako ndikana natezva munhu wendamubata baba kakachadzimiraanzi shuwa here kwananga shuwa ndamubata baba kanzi auraiti mire ipapo ukaimbota 2 dzakadzana natezva vakationa ndinaye atezva tikabva ipapo tikanzoenda kupolisi ndikabhuka nachaji ofisi kudarweni takabva ipapo ndaenda kwamakaza tasvika makaza saka ndopakati shuwa kuti nyaya ndikuziva asi paukama ndoda kuti taurira kanzi achitotaurira nditurangani takadai so chiendiwoya nemahotinesi yako woya nemukadzi wako mangwani ndikuda na8 kanzi auraiti kubuda kukaita watsano kwaenda imbo ndokuenda sura nadzoka ndikandanyurwa tsamba yangu nemakaza ndikandenda kuna tezva shuwa matashona tezva baba ndona yaitika sekadada shuwa mwana wangu ndaiona saka kuti kudii ndapiwa tsamba ndoda kuti ndikwani pachikotoro shuwa iwe uyu ndirani wako murume wangu ko uyu iwe urikupokana here nenyaya yakupondwa nouyu warikuti iwe akakubata nemukadzi wake pokana itinzi ndokuti aitaendera kubata muchikumba akatiza vakazouya kuri mese aininye ndipokana yachindekuti murume uyu ndakasangana naye ndasina mudzimai wake ende ndaitokubatsirwa ndaizokubatsirwa andii ndichitofamba chikusangana ari mugoti muri muroti ndakatadhumana naye ndisandadhumana naye akatanga kukanuka achiri parefu neni ndabva ndatofamba ndasangana naye ndibandiri kudei kuno anopiwa mugamu wekufamba ndibva kubatsirwa ndaizokubatsirwa pambibatsenda pane mukadzi wanabatsira apa ndangenda togekuya apa yakanga yaitwasike ndikudzokera futi ndikutodzokera ndanza andobatsirwa nyaya dzechikosi chiyambo yavanhu vamugomo nevanhu vamugomo nevanhu vakaungana makosi akakaungana ndikutofamba mubani kwanga kwakatotsva zvokuti chero munhu ari kupi waitomuona igore rapera musi wa16 mwezi wechinayi ndopandikasangana naye mubata tadaro takanetsana nofunga zve2.5 hours tisati tasvika pane vanhu vatikazoti tizosvika chinetsana naye achindasangana newe ndipe chinhu kana ndipe hembe chokuti ndindasangana newe ndakati handina mutengo kana ndokupa hembe kundasangana newe kuti uri chii takanetsana ndakaona kuti togonosvika pana kuzotogona kusvika kukwadzana ndikafamba tikakwidza patikazosvika ikoko patakazosvika kuti azofonana anatezva achiti ndabata handina kukwizana naye nokuti ndatika kuzatana kukwadzana tekateka asi ndakabva ndapfava ndikati nyaya inotaurwa nevanhu iwo mukadzi wakoka akurambira kuti hanzi uyu handimuzivi kuti chikomba changu anga kuramba parabati ndikamubata mumoyo akatobvuma pamberi vatsana wangu kuti zviwa ndavatiwo ndinobhadhara vari uno ndakatobva ipapo ndikundadimbudzira ndabva ndabva ipapo varasi akazonditiza mukadzi wangu usati 21 January akaenda naye tsana wakamurojera kumwadziwa ndakateera futi ikoko ndakawana paanga akachengetwa mukadzi
adzoka ariko kune wacho ndikatira kana kutombosha vachinzi ndokwari ndikaenda futi kubhindura akamubvisa kana kumuviga kuchivakadzi ndokwanga akadzoka musi 21 March akati 2 months anaye adzoka musi 21 March ndopa akasvika kuno afonera chisabho kuchitenda akati munhu wangu auya mushumo unge tsana wakavakira mudzimba yangu imba 2 room ndiri kuuya ikoko imba yangu yadai ndifanira kambatira futi kwasabho chitenda nyaya yachakanira kuti yakakurisa ngatisangane koti inotevera totoitanga iyoyo totanga seizisa Roderick, mauya kusuwa 16 changamire tikuzvidza kuti kwandabva kure futi 28 ndichiti auye haana kuuya futi haana kana umbowa akapa kusadare kuti ndatadza kuuya but haana chanjira yakutaura zvakati ndazondikuwedzwa futi kumberi futi ndazosvika pakuzoti mukadzi nhasi adzoti pagupuro nyaya yangu isati yase yanikirina akadaiso tinefurafura toda kuti tinyasoinzwisisa tonyasoiroda takadamire kufushafuta nyaya yokati manikidzira katoona kuti nyaya irwendo refu kada kuifurafura unozoona kungeta kudzvanikira taita kunyatsokunyatsokunyatsokunyatsokunyatsokunyatsokuti manikidzira kuti aiwa ndazoti tinogona kuifurafura ozoona kungeta rezvinakamutonga takanchionawo sedare nachitidema pamukana wakapedza kutsanangura nyaya yake then painozodzoka next court uyo anenge apedza yake zvinenge zvakufambika nomumwe anga akutoenda kumafinishing yenyaya yake imi munoziva yese bcause mambo ari kuti mbondipai mukana tozoibata next court so kureva kuti mimi kana muchizoti yakuenda kumapeto is not a problem but mambo kana vati tosangane next court tiisei panext court isuzondibrema anditika uzondibhema kuti sitakashata noti nyaya yega ikutizopedza nyii dzimwe nyaya dzatu dzasadaka iyi nyaya yega unge utizedzeketula pamusoro itema iwe pane mawitness atiwambotaura kuti atezvara witness yekutanga kusirasaba kuchitenda ndokutize chitu apa paingoda kungodziwa chigogo warimuka kuti vakainzwa here nyaya iyi yemhuri yavo kana vakainzwa toimisira ipapo apa chigogo papotipetuyatinzo audzidzira matare anongotingotia uchigona kana pamuafa ndotsama vachoerapo wakafonera ndovakatouya pamotera pacho vakauyawo nemota tiri kuikurukura chitsanangura baba vachigogo mungatikupu here zvapakupomwe unomukwasha nekuti hanzii ndakakuudzai kuti mwana wenyu ndakabata nechikopo pamusoro imambo zvechokwadi mukwasha akafona sanga tiri kudharuweni ndabva ndatodhiraivha inini motikari ndobva ndasvika patoniyo apo pachigango ndobva ndaona mukwasha nemumwe murume wekurushinga uko vari 3 uyu vakabatana achiti uyu ndamubata nemukadzi wangu isusu tobva tamuti iwe kana uchiti uyu wamubata nemukadzi wako chiendai kana kuporisi munonyoresa kuitira kuti mangwana panowana zvinoitika vanhu vakawanda tiri kuzodza kuti vaurayana vadii takuitira in case ndobva tavaisa mumotikari uyu mumotikari imwe ndobva taenda mupolisi ndobva vanonyoresa nyaya dzavo isi ndobva tati mukuwasha zvakwauri kana uchitaura kuti zvechokwadi munhu wakamubata nemukadzi wako iwe ndounoziva mafambiro anoita nyaya idzi kana dzinoenda kunoenzaniswa kwamambo ndingangoti in short ndo gaziro ani musikana ipapo patakasvika hatina kumuona
kutarisa pamusoro itembo wataura zvekajira zviripo uchinapo zviripo kemukadzi wako nechitupa nechitupa cheuyu ndo zvinhu zvazvida kumucherechedza izvi saka iwe chirega kutatuka ori munzinamambo tosangana nayo vatinyaya vakuifeya next court nokuti ihombe takada kuti titseketudzeka dzing'ani dzibate idzi nokuti inokurambirana kuripo da kuti vanhu vaise njere nokuona kuti tingaise baba saka wanzwa nyauri saka moya next court moya next court patasvika apa pari right pakusiya munogesari munhu ainzwawo nhasi wozi inyaya yakaita kana wamuya ndoatisamuteka ndeunesimo ndokuno imwe imba yakatovakira uya neumboo wakosha musoro wakosha hatitotaura unoona uyu asi pakaenzana vanhu